Kuda Tagwirei panguva inoi aiwa ochinasa kubatwa kunzi dzvi panoonekwa kunzi pane two speeches kana addresses anoita. The one is the recent one and imwe yacho aiwa ndeye makore apfuura anonyasa kuonekwa kunzi achidescribe his background, matangiro akaita mabusinesses ake especially efuel, ari kuonekwa kunzi mafigures aiwa nematangiro akaita mabusinesses ake. Information yaari kutaura it is contradicting, iri kusiyana. Vanhu zvavanyasa kabuda pachena vakati these guys ngavasatamba nepfungwa dzedu, vanoya zvavo vachingotudza manyepo each and every day. Ndokuti bosubscribe like out on the bell kuti imina mprime watch vamuda chiposta vachiti watch an old video is resurfaced casting doubt on Kuda Tagwirei. She recently claimed that he started his business with $7,500. In a video recorded in November 2022, Tagwirei stated that he sold his house for €21 and used the proceeds as capital to launch his business. Thomas Kwarukunukwa kunze panapa pari kuita contradictions kuti aiwa hapana chokwadi, vanhu vachazivi kuti akatanga mabusinesses ake sei. Zimbabwe Anti-Corruption Commission inouya ichimubatwa zvakare ichiti Kuda Tagwirei contradicting himself about how he started what he call his business. Goes to show he was never a real business person but a corrupt looter who wants to continue morphing off Zimbabwe's resources and even aims to become president. Thomas Kwarukuda panapa tinoona vana Tagwirei vouya vachinasa kubatwa kuti these guys they are just looters, vanhu vari corrupt, and on top of that vari kuda kutorara up for president. Zvitiko zvatiri kuona kuti even masocieties aiwa mahuman rights defenders and everyone vari kuya vachiramba vakomana vachiti aiwa nyika yeZimbabwe yakuchizoenda kumawere manje, hapasina kana any future for anyone. Noda kuti these guys havanei newelfare yemacitizens, chavo chete just self-serving. Pinai comment section medu mutise mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.